ndakazonzwa nyaya ichinzi mkwasha wangu amintisa umwechi umwe musikana ane 14-15 years akundithreatena kuti nini otherwise nyaya yemusikana uyu inozondiremera pachild marriage. Saka iwewe uchibva mumba imomo ndoda kuuya nemwana wangu ine mukadzi wangu. Mwana wangu ndofunga ingosafa ariko. Dzimwe dzenguva ndaitozombonzwa tsitsi ndotenga mapamba ndini emuzukuru wangu. Sei uri kuti mukadzi wako iwe? Tine mwana te. Kasa unokurora. Ndoendisatsvake kuno. But ansaida pedza kuroora. Isti ranzi ne 3000 ansaida kambata 1000 muupenyu wangu. But mwana wangu ndiri kumuda kumba pano. Ukamona sindikuda mafaera. Asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechi. Tikira mkwasha wake anonzi Richard Mukoka. Nyaya ndinoda pfuma yangu mukwasha ndizvo. Pamusoro makurukota, pamusoro nevose vedare vakateerera. Takumbirawo mangara apinze nyaya yake mudare inzwike. Pamusoro imam. Pamusoro makurukota. Pamusoro wana baba. Pamusoro wana mama. Nditsanangure kuti chii chakazoita kuti ndizosvika pakutaura nawe kuti mkwasha anipe pfuma. Mkwasha akamintisa mwana wangu. Amintisa mwana wangu. Akanditi ndichakwanisa ndibvise mari. Asi zvatiri muna November handikwanise. Ndobva ndamupa mukana. Mwana wangu andikagara naye kupi kumba kwangu. Ndofunga it should be December or January ndichanyatsorangarira mwedzi uyu yatabva. Akauya nemari yetsvakirai kuno. Yakana dombo. It should be ngatiti January. Because ndichanyatsorangarira December or January. This year. Mari yauya kwandiri. Ndakanga ndasiyana nemudzimai wangu. Mai wemukadzi yeye. Wemwana yeye in fact. Mai vacho vanogara Glendale, indichigara kuBelgoni. Saka ndakasvika panguva yati ndivafonere kuti vauye pakubviswa mari iyoyo. Saka vakabva vauya. Ndobva vabudiswa $130. Pa $130 takabva ndati sezvo shamwari mwana takabereka tese ndobva ndati 65 kwandiri, 65 kunani kuna mai vacho. Ndokubva tawirirana kuti tichafanira kunyora list. Zvino mazuva ekusununguka kwemusikana kwanga kwaswedera. Hatina kwanisa kumhanya kuti nyore list tichiti paachauya nechine masungiro zvinhu zvichaita zvichazira zvakanaka. Mwana wangu yakabva azotakurwa namai vacho kwakuenda kuGlendale. Aenda kuGlendale ndokubva akanobatsirwa kuGlendale ikoko kuConcession Hospital kubva muGlendale. Abatsirwa ndakafonerwa ndofunga kumapasti 2 achiti ndozviriko kupi. Ndikati makuru kuti hapana anachiti challenge yaitika. Mwana uyu aita muchecho aita 6 weeks. Mkwasha wangu akakwanisa ngosumudza motikari. Akabereka munani, akasununga munani. Muswani. Muna June last year. Okay. Yendrabe. Zvadaro akakwanisa kusumudza mota. Kwakunotakurana nemwana wangu. Kubva kuna mai vacho. Mai vacho vasipo vari kubasa. Ndakazozvinzwa inini ndofunga padarika wiki kuti mwana wenyu anechi akupi akumba kwani. Kwa tezora wake. Zvakandibata. Ndikati asi chirudzii. Chivanhu chirudzii icho chinoti munhu anongonosvika kunoba munhu. Anditi aifanira kuzonotorwa natete. Kana pasina mari kana yemasungiro kana chiika zvinhu zvaizotaurika. Asi kubva ipapo zvakabva zvangoti zii. Ndakangotarisira ndichiti akuda pamwe maybe zvinhu zvakaita sezvakaoma. Kuoma kwa zvakaita zvinhu munhu achaita achadzoka. Ndakazosvika kuenda kuna munyayi wewe kwakunobvunza kuti nai chirudzii chiri kuitika kubva paya. Saka tinoonana sei nemwana ndisingazive kuti mwana indani apenda mbomuona. Ongoendeswa kumba kwatezora wacho. Svanza ari gati ngomirira. Zveshowa ndamirira kudaro. Ndakazonzwa nyaya ichinzi mkwasha wangu
amitisa umwechi umwe musikana ane 14-15 years kunonzi kuti atagura. Zvakandibata nyaya ndaiudzwa nemwana wangu ndozviripo akundithreatena kuti inini otherwise nyaya yemusikana uyu inozondiremera pachild marriage. Saka iwewe uchibva mumba imomo ndoda kuuya nemwana wangu nemukadzi wangu mutsva. Inini zvakandibata ndokubva ndatuma mai vangu inini ndikati mama muchienda munoona munyaya imomuudza kuti zvikuita Mukwasha zvisiriro uyu ndipo akabva azonobuda kwakuenda kubasa kujumbo. Aenda kubasa kujumbo mwana wangu ndofunga aingosafa ariko. Dzimwe dzenguva ndaitozombonzwa tsitsi ndotenga mapamba ndini emuzukuru wangu. Asi zvakandibata nguva yakareba zvinhu izvozvo. Obva ipapo akaramba achinyora mameseji kumwana wangu. Mameseji ayo kungoti paitika tsaona yekuti ambuya vangu vashaika nezuro. Saka iwo kuGlendale ukoko vakaedza kundifonera asina kuti kwara foni yangu yanga isingatoiti. Ndabva ndazovafonera nezuro kuma past 9 ndikati ndikuda kuti musikana uye pa 10 off yepa concession tiende kudare riya. Ndipo akanditaurira kuti izvozvi kwa Madondo takananga kupi kumkumbura ambuya wenyu aita sei vashaika. Ndikasaka ndoita sei zvokutoti papa ndaitotarisira kuti maybe dare rangu dai rakasira pinda ndaifanira kuti ndisimuke ndinotenda funeral wangu. Saka iye ndiyanga nechapupu chezvinhu zvakaitika. Kudzamara mwana wangu inini athreatenwa nemukwasha akazosvika panguva yekutoti zvinani hangu ndibve mumba macho. Abva mumba imomo akangoya kumba bva agara ndofunga agara about 4-5 days. Mai vacho ndakanga ndavaudza ndozvaita mwana. Zvikanzi kuti agara achionana futi nemukomana yega hazvichaita. Handina na pfuma yandakaita sei yandakadya mwana yeye. Zviri nani hake amumutumire aite se auye kumba ndigare naye kusvikira ndinzoti Mukwasha kana ivana mukuru ngayo vachateera here. Kubva ipapo kusvika nhasi uno haasataita se haasatateera. Ini ndakakwidza dare rangu kuBegoni. Ndakwidza dare kuBegoni akanodedzwa Mukwasha uyu. Zuva rekutanga haana kuuya, zuva rechi2 haana kuuya, zuva rechi3 haana kuuya. Kuzodzamara ivo vakuru vedu avo vakatotiti Mukwasha wenyu ane urudhu mukaona achichora dare hapana kwazvakuita se kwatiri kuenda. Ndokubva ndabva ndanzi nyaya yenyu imi munofanira kubata $45. Nyaya yenyu yakuenda kupi kwachief asi musi wa21. Saka nyaya iyi yauya kunoko nandakangomirira chete zuva. Pamashure apa mukoma wake akazouya ndiri pamashops ndichitomwa hangu doro. Akauya akadhakwa mukoma wake akatenga mazambezi ake aine shamwari dzake. Ndokubva auya direct kwandiri ndakagara ndine muzukuru wangu asi pamba pasina magetsi. Saka vanhu vaingonwa wakaita se pasina kana noise. Akasvika akatanga kuuya kwandiri akandinongedza akandituka. Musiyane namai vangu ima mungaripotera mai vangu. Akataura zvakawanda. Ataura zvakawanda panguva yachona ipapo. Inini muzukuru wangu abva nditi sekuru kana nyaya makaendesa kwaMambo imi musaone chamunoita sei chamunopindura kana wani chini. Ndikati zvakanaka izvi shuwa kuzosvikira vakomana vanga inaye vakapasha pupo vakati ndara ndikunonzi kukura. Zvaitika zvitiri isusu vamwe hondo yaitanga but zvamaita maita ndokunonzi kuratidza kukuita sei kukura. Indabva ndasiyana nazvo ndokubva abuda. Tama yakanobuda ndipo akanotanga kunonetsana nevamwe vane nyaya dzavo papi panapa. Ndofunga hapana kumboita kana iminute pane ndofunga pane imwe nyaya yeyo yakatoitika yacho futi. Mangwana acho kwachena kuseni Mukwasha wangu uyo hanzi akazoenda kuna munhu yanga achiita nezvenyaya iyi. Tabva kupi kumatare zvikanzi zoni hazviite here ndinotaurana natezvara wangu ndionesane nayo nyaya iyi kuti isati aende kupi kumatare yekupi yekwaMambo. Ini ndokubva ndati handichakwanisa ndimuregerere nenyaya yani nezvakaitwa namukoma wacho. Ndikamuregerera mangwana family yese inokuita sei inogona kuita sei
tadza kuzonzwisisana zviri nani nyaya inonopera chi kwamambo ndo mafambiro akaita nyaya kubva kwandiri kuti ndizosvika pakuti ndinotaura kuti ndikuda pfuma yangu. Tatenda Mose mupfumirwa mukinzwa here naatezva venyu uri kubvuma here Mose iyoyi zvino vari kuti vada pfuma yavo ndine pandoda uchema ai vari kuti vada pfuma yavo uchema wanzi mari pane zvada kumbotaurawo saka ndati kune kundokwanisa kunzwana nawo chema wanokwanisa kumbondidzosera mukadzi wangu here ndodzosera pfuma ndoendesa pfuma mukadzi wangu ndinaye usina uendesi andoendesa but ko mukadzi wangu ini sei uri kuti mukadzi wako iwe tine mwana tese asa unokurora ndoendesa tsvakai kuno but handisati apedza kuroora tsvakirai kuno kuroora chinomonzo kuroora chi chinonzi kuroora chi handisati ndaziva takatezera kuti mukadzi ava kujotsere kusvika waroora kana waroora woza kuti uda mukudzimai wako okupa mudzimai wako zvekuti vataura kuti kubvira mwana akasununguka unobvira wakaenda kai wakaenda kumudzimai wako mwana akubva asununguka zvishuwa zvataurika kunzi tikaenda tikamutora kumba kwavo takadaro zvishuwa asa unokuroora ndopama ndikorekta ndandisandaroo chiroora upiwe mudzimai wako ugare nomwana wako nemadzimai ako zvakanaka wakasununguka apanzoi saka iri kuuya rini patada kuti gadzirisa tidza titaurirani nani natezvara vacho topanana matete kuza zvaizvi zvinhu zvakangoomera aiwa pa uchapanana atezvara wapanana nedare atezvara vatoona kuti anewo matadza kuwirira saka vauya kuno kudai kubvunzwa kudai dare risati kupa iwe mutaura akwauri kwasakua akamwe pana mwedzi watakupinda uno watopera ndonokuzama watakupinda April unogona kuzama muzaunonzi kuzama chaikutasa kuzama pesa pachi chaikutasa kuzama chi zvakaoma saka pauchazama apa zvinhu zvareruka mani zvoita nani saka kuzama kwauda kuita uda kutarisa kubvisa kupa mari zvopakadii atezvara vako pauri kutarisa kuti ndakazama ndikutarisa kuvapa zvakadai ainini bepa ndisandaroona list asandapii saka ndisiuziva kuti zvinodiwa zvoti zviinezvi nguva paunoendesa ipapo uchapowa saka vari kubvunza kuti uda kuendesa pakadii paunoendesa ipapo uchapowa ora tirisi ravada kupa 3000 saka uda kuendesa mari risti wapuwa re 3000 saka ungade kuendesa mari since tanga kurarama sana akambobata 2000 azvinoti ndinyeve taurisa vanhu vanzwe taurisa vanhu vanzwe zvauri kutaura list ranzi rine 3000 asi ndakambobata 1000 muupenyu hwangu but mwana wanhu ndiri kumuda kumba kwangu unanongodiwa chete here anongodiwa chete here musikadzi wacho ari pano mwana wenyu ari pana waenda kurufu wati 3000 kana 1000 chausatombobata saka iwe wakambobata yaungaendesa ingaite mari 500 300 400 asi andikambodarika ipapo 300 500 zvakanaka tikuzvinzwa zvekutaura mwanawo asi point iripo inokosha ndeyekuti dambudziko ratiri kusangana naro muno munyika yedu
ndinokuti vana ava havazive chinonzi kuroora uye havazive chinonzi mukadzi wangu kuti zvinomborevei. Iye kana vakadzi vacho vasikana vacho havazive kuti chinonzi murume wangu zvinorevei. Munhu akaita shamwari yake anodanana naye watora mukadzi nemurume, ndio zvavanofunga. Nyambisirwa kwete, hatisiri izvo. Pachishona pachivanhu mudzimai anoita mudzimai wake kana wabvisa chipfuma. Pfuma ikatambirwa nevana naatezvara wakabvisa rusambo, waane right yekuti unoti uyu mudzimai wangu, unenge wane kodzero yekudaidzira saizvozvo. Saka kana usina chawakabvisa, manhingi vanozotaura vachiti inongori kuchaya mapoto. Ende chinhu chokunzi nguru mukuwasha ari kuchaya mapoto mumusha chinonyadzisa, hachina kumira zvakanaka. Wazvinzwa ka? Saka iwewe uri kuda mudzimai wako. Ndambotara pakutanga ndikati dare rino nderechivanhu, handiti? Tsika dzechivanhu dzinoti kana vatezvara mwana wavo musikana ari kumusha kwako iwewe mukuwasha, iwe vatezvara vagara nguva yakareba kwazvo vasina vachitarisira pfuma yavo, musi waanobva akacha, vanoona kungoenda kuti baba vanhingi handa kutoenda ndoda kumbonana nababa nanamai, wobva aenda kumusha kwake kwanababa. Patsika dzechivanhu vane mvumo yekuti hauchadzokera. Robert, ndotsika dzarutaura. Havane mvumo yekuti no imbomira, murume wako hasati abvisa ndiri kuda pfuma yangu, mudzimai ari mumusha make maakaberekwa. Zvinoitirwa kuti iwewe uzungunuke kuti basa riri panhano nicharigona, mudzimai wangu ari kurutivi, mwana wangu ari kurutivi, mira ari kurutivi. Izvozvo zvinokupa shungu yekuti sei, yekuti uchibvisa mari zvinokupa shungu yekutumira munyai, kuti munyai enda unobvunzira kuna atezvara, mukadzi wangu anga akavhakacha ikoko asi ndaona haasi kudzoka, kwaane mwedzi kazhinji, mwedzi ndaona kwaane mwedzi watopera, mudzimai haasi kudzoka. Enda unobvunzira kuti kochii, kana kuti iwewe unosumuka uchitoenda mana atezvarawo, ndainga ndatevera mudzimai wangu akauya kuno asi ndaona asiri kudzoka. Vatezvara manje vanichitsvaga chisahwira, anokutaura shamwari, mudzimai wako akabatwa, bvisa pfuma. Ndo zvinoitika pachishona. Saka vakaita chishona chaicho chekuti vakabata mwana wavo kuti iwe utirimuke ubhadhare pfuma. Paunenge wakwanisa ipapo, vatezvara vanenge vachitaura handiri ukama, vanenge vachitaura kuti mukwasha achazvinzwa une chido, tipe 500 yaonayo muhomwe, kana tipe mombe yedu, gadzirisa pakadai, zvatopera. Zvino iwewe manje wakangonyarara, wakutodhimanda kuti ngavandipe mukadzi wangu first, kwatedza kwachaona kutomboenda. Wadzidza here? Wazviona? Saka uchaita sei kubva pamashoko andataura? Ndoendesa pfuma yacho ndopiwa mukadzi wangu. Mukadzi wako uri kumuda chaizvo. Ndo vanoshukudza, anomuda mwana mukadzi wake ari kumuda zveshuwa. Ende ukafunga kamwana kako kaya kuti kaende kuriti hasi kuita zvakanaka pahana pako. Asi pane zvimwe zvandoda kuti upindure, uchaita sei? Ndakuudza mafambiro anoita zvinhu muchishona. Uchaita sei? Vanombonyorerawo madays kuti nditsvage. Zvakanaka. Zvakanaka. Ini ndaifunga kuti uchataura kuti izvo mambo ndakabva kuno ndakuenda kunotevera mukadzi wangu. Nokuti mukadzi haadhimandirwe pano kana kuti ndinoda mukadzi wangu. Iwe unoita tsika dzakanaka dzechivanhu, ndakutevera mukadzi wangu. Svika gogogoya baba, ndauya pano ndikuteverawo mudzimai wangu. Iwe kutaura chikonzero chavakabatira mwana wavo wokupa list, ndikuda izvi, iwe uzungunuka. Robert, musi wanongoenda ndikamari kako bichana vanhu vatoti achienda kumusha kwenyu kurudze, muchiri kugarire pano kurudze kudzokera. Ndotsika dzechivanhu. Saka uchaita sei?
asi zvandataura zvekuti uri kuda mukadzi wako koi zvandataura izvi hamari yacho ndati koi zvandataura izvi zvetsika iyi ndokutonyara kusvika utonyara kusvika utonyara kusvika saka unotsvaga vamwe vanokuendera good ndizvoka zvakanaka baba muchine chimwe chekutaura here chekupedzisira chandachida nditaura ndofunga chatongouya ipapa pamuchitaura zvetsika inini nasere wangu anditi baba vamukwasha vanhu vakaroorana asi ndakambenge ndaita dombo kune mukoma wake kundituka uyu munin'ina yakazouya akatora mwana wangu zvino inini ndaiwirirana nababa wake zvisingaiti pese pawanenge wari kana mabasa tendingorichi saka kuda anoita zvezvo kuita sokunge pamwe kundidherera nenyaya yekuti ndandendiri padhuze nababa wacho ipapo ndaida kuti mumutsiurewo pachivanhu kuti zvisi orai zvakanaka zviri kugumburisai imimi zvakanaka imi vanhu mamata ukama wakanaka mani handiti ndo munonzi usahura chaizvazvaiwo wokuti imi pachezvenyu muri kushakamanidzira babanana baba matova mazaura nemashini mazaura zvinobvumirwa kuti vana vadika ava vasikana nevakomana vatorane vavechi nokuti vari kuzana nematongo pane ukama huripo hweushamwari nevana baba saka iwewe unofanira kukudza ukama huripo nokuti ava vagara mazaura enyu mukadzi chaishaya anosimbisa musha ndiye anobuda kubva munana asawirawo andovazviona saka wangaita chinhu chakanaka ende ndosaka uchikuda mukadzi wako zvokuti be saka ndiri kuda kuti iwe uchiita zvakanaka urege kushora vatezvara vako ava chienda iwe ndakupedzisa handitika iwe unofanira kusumuka panapa handitika zvelist asitombozviita pano nokuti ndaona kuti uyani chidori anoda kuuya kumba unobva pano oenda unopinda mumusha mana atezvara vako otaura kuti baba uchiombera unobvisa kanhenda murando kana angave $10 kana $20 kana mbudzi baba ndauya kuzotora mudzimai wangu avo kutaurira manje kuti usimudze mudzimai wako pano ndiri kuda zvakadai vokupa list kana uchikumbira manje handitika ndichazodai unenge uchizviita neunyai wako uchikumbira avo bvuma matopedza mukadzi wako vakudi vakupiwa vanovabata opera kana wapabata ndakuti chienda unoita izvozvo ava baba vakamirira iwe kupi kumusha pfuma yavo vanofanira kuita sei kuiwana baba kana maenda akanga asina kuuya kana asina kuuya kuzotera mudzimai wake uyu musina kuzomupa list munouya motiudza pano isi tozoita zvesimba rekoti wanzwa good zvakanaka yapera Sumiro saini sumuke zvinhu Tuovu